Kazwai muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasira rimwe zuva tiri kusangana misodzi iri pamatama mazuva ese ingori sori zvakaoma tauya kakuti tichiradzika gamba redu remimhanzi baba Bob Nyabinde. Kana tataura nezvaBob Nyabinde ndoziva kuti vazhinji nziyo dzakawanda dzichauya mumusoro menyu. Kako kawasarudza ndekapi? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Anodisa Russian, but apedza kutema ugari anopiwa liya 7 years ari kushanda, but ameno zvakaiti ozoona kuti mukadzi wapiwa asiye ndokushanda futi another 7 years kwakuchichipiwa waida Russian, kwakuzoshanda another 7 years ari kushandira Fuma. So kutaura kwaita Bible, mukomana kushanda kwaita salary yake yaichinjwa akambonzi unopiwa yakati, ozoona yadzikiswa, ozoona yadai, ozoona yadai. Wanakomana waLabhani vakatanga kuita jealous namukwasha, lokuti zviro zvamukwasha zvaiendeka. Mombe dzake dzaiwanda, makwai ake aiwanda, Fuma yake yaiwanda, zvatodarika zvatezvana. Wanakomana waLabhani vakanga vane jealous kuti yeye mutorwa uyu muzukuru akabva kunyika yokwake atiza kunyika yokwake atiuya kuno ko atogarika wani kudarika isusu. Jealous rakaitika. Saka Jacobo anozviziva pakati pekurarama kwake kuti vatezvara vangu nevana wavo havachandifariri, vanogona kundiuraya usiku. Hama dzangu kumusha hadzizomboziva kuti ndo zvakaitika. Vana vangu havazogona kudzoka kumusha. Saka anorangana navakadzi wake vairi nemhuri yake. Mwana wokutanga ndiRubheni, ekenge ane 12 years. Josefa ndiye akanga ari muduku aine 6 years. Oranga
usiku zvikanzi usiku huno ngatisimukei tidzoke kumusha kwangu. Musataurire munhu kuti takwenda nokuti ndiri mutorwa. Vanondiponda vanhu venyika yekunwa. Saka vanosumuka ndokurova roti ndokuenda. For 3 days Jacobo nemhuri vari kufamba. Vasvika paGilead pamugando wenyika yaanatezvara nemugando wenyika yokwake Israel, Juda. Ndo panosvika sekuru ipapo nehondo. Nyaya dzavo dzavainadzo dzakawanda wanda. But ndoda kusumudza nyaya ingave imwe chete. Yandiri kufunga kuti ingave nehukama zvakanyanya nekuungana kwataita. Zvino iwe mukwasha Jacob unosumuka seiko nehusiku uchitiza? Hauna kundipa mukana wokuonekana nevanasikana vangu. Hauna kundipa mukana wekuonekana navazukuru vangu. Ko chavakaita ichocho chakaipa kudaro wakaitirei? Jacob anoramba akanyarara. Watezvara vanoenda mberi wachiti, mombe dzako wani wakadziwana uri kundishandira, makwai ako awakavawana ari kundishandira, wakadzi wako awa vana vangu, vana vako awa vazukuru vangu, waitireiko chiro chakadaro? Jacob anopindura achiti, tezvara ina handina chandakakukanganisirai. Hapana chandakasumuka nacho kubva kumusha kwenyu chisiri changu. Kana iri nyaya yokuti muti bhai kuvana wenyu navazukuru kubva mukana ndiwo, ini ndatosvika kumba ino. Saka panomboita kukakavadzana. But vanozowirana. Hama dzangu, nyaya iyi ndaisimudzira pekuti hatina kuwana mukana tose wokuonekana naBob. Wamwe vazhinji vaungana pano inyaya yekuti zvokwadi Bob waenda. Kuenda seiko asina kundioneka? Kuda muzukuru vanodaro, nditete vanodaro. Bob aenda seiko asina kundioneka? Saka tese kuungana kwataita kudai, tichibva munzvimbo dzakasiyana-siyana, muhukama hwedu hwakasiyana-siyana. Chikuru chataunganira kuungana kuti titi bye. Famba zvakanaka. Hamba kare. Hamba kuhle. Hamba kuhle. Go well. Ma musicians ari pano kuti vati go well. The church is here to say go well. The community is here to say go well. Tese takaona zvakafanira kuti Bob angaendeso kuenda kwaJacob. Tinotomutevera. Tichionekana naye. Tichiti bye. Iye achisimuka achienda. Ini ndakaita mukana wekushamwaridzana na baba Nyabinde. Ndakaita makore akati wande ndiri mufundisi wawo. Neniwo ndauya hama dzangu kuti nditi go well. Taiva nemaplans. Ndakazvitaura kuHararo. Taida kutsikisa mhanzi nevabvuri muna 2019. COVID ndokubva yauya. Last time endanga ndiinaye Albert ndiye akazoimba. Because Albert anoimba kuchechi kwedu. Ane ma-instruments mamwe anoridza anonetsa chaizvo zira rangu. Azvichaita kuti ndimadzidzire iwana. Ndiye akaimba tikayeuchidzana naBob kuti shamwari zvawakufamba kudai, zvawakugona kufamba tichiseka tichidini, ngatinamate kuna Mwari kuti uite zvakanaka, tidzoke paproject yedu. Pane zvaramba zvichitaurwa zvandingada kuti ndidzokorore. Vana vaBob vana vanoshamisa. Vana vaBob vanoshamisa nevazukuru wacho. Vaida baba wavo.
waisvika kunowaona tichivapa chirariro, waiona rudo rwakadzama kubva kune vana, kubva kune varoora, kubva kune vazukuru vachida baba Nyabinde. Tinozvitenda izvozvo. Vazhinji tiri pano, vabereki vedu vari kukuwara nenzara kumusha uko. Ipo paKrismas wakatumira chikafu kumusha ndivanani? Zvanzi tiripo. Vamwe vanototumira muchembere zvimamoji zvekuti I love you. Vanodya izvozvo zvimoji izvozvo here. Vanodya zvimamoji izvozvo here. Vana ava vakaita zvakanaka. Tese tiri pano hama dzangu, ngatiitei zvakanaka. Kune vabereki vedu vakaita kuti tivepo. Tumira something mukushaya kwako, mukuwana kwako. Mubereki ovhairaka. Patika iro doro raimwe paKrismas. Ovhaira achiti ndikapedza iri ndiri kuda iro hombe iro nokuti mwana wangu ari kukwekwe. Achivhairaka ari pandari. Achivhairaka muraini. Achifamba akaruma nyama ya huku. Achiti nyama iyi yabva kune mwana wangu, yabva kune mukwasha wangu. Zvino iwewo hiroko uchitumira maimoji. Aiwa, kwete nevana. Mukupedzisira nyaya yedu, zvinonzi zvose izvozvo zvaitika. Pano pane vanhu vachabatikana kwazvo patichaita board viewing. Tiri kukukumbira nemoyo unorevesa kuti let him go. Usachema uchizumburutsa pasi uchidini. Taungana pano pamizipa. Taungana pamizipa. The place yekuonekana. Aenda kwake, aenda kwake. Dai ndaipiwa mukana vatabva kuri. Ndaida kuti ndione wana wa Bob nevazukuru wavo nevakadzi wavo wachidya sadza. Taramba anoramba kudya ikezvizvi nokuti taapamizipa. Pamizipa tinodya kunyange misodzi chiwerera pamatama, but pamizipa tinodi tinodya tiri kuonekana. Zvinonzi wawirirana, Jacob awirirana navatezvara wake. Jacob anotora dombo ndozvatakuenda kunoita. Kwakurimisa, kwakudaidza mhuri yake sezvamakaita wekwanyabinde muukama hwenyu, kuti tisvike patasvika pakubva kuHarare tichiona zvishamiso zvaiitika. Makanga makabatana as a family and the extended family. Muchiti wauya neichi, wauya neichi, wauya neichi. Hama dzangu kuHarare takaropafadza. Takadya zvekudya zviya. Takafara zvekufara. Tatine bhendika kuHarare. Hakuna kurarwa. Vanhu vari kufara. Inzwai hama dzangu kwese kwese kwemuri fadzai vanhu. Fadzai vanhu. Waimbi fadzai vanhu. Ini ndaifarira akake kuti vamwe vanorara mutrain. Sewa. Enonogona memba ichi nemoyo wese ari kutamba so achitenderera wachienda kuBotswana sichabuda hapanini hapana. Hama dzangu kwatinoswera ngapabude chimwe chinhu chinoraramisa mhuri. Kana ari madomasi ngaararamise mhuri. Kana kuri kubasa kwatinoenda ita zvinobatika. Iwo unongoti paunoswera uchisenza hapana chinowanika nemhaka iko. Aiwa nezita raJesu zvinhu ngazvibatike, zvinhu ngazviendeke. Paunoswera zvinhu ngazviendeke. Vanounganidza matombo wobika kudya. Chinzwa inyaya iri pano. Labani nevakauya navo vanodya vakatarisa kumusha kwavo. Jacobo nevakadzi wake nevana vake anodya akatarisa kui. Bob ari kudya akatarisa kwaaenda. Munondibata zvakanaka? Bob anodya akatarisa kwaadini. Munhu wese pano idya akatarisa kuhupenyu. Ava vabva pamusoro penyika ino wakudyawo zvavanodya ikoko, kuti ari machikeni, kuti zviri zviki tinozozvionawo tasvika ikoko.
but wamuimwe dispensation season yawa mairi isina kufanana nedu. Isusu tine yedu yatinayo. Hama zangu kana waona zvekudya Christmas haisati yapera idya. Kana uchigona kupuka maspika kujamba maspika kuri panyika yawapenyu jamba maspika. Ndo basa rachoka. Mumwe nemumwe kubasa kwako ita the best you can uri kubasa kwani kwako. Titese. Saka imimi muchajamba maspika pana. Tese tirumu hama zangu. Uko kwaemba na Job na Bobu. Andifunguti magitara aliko. Anenga alipana. Saka ino inguwa yekujamba maspika. Takatarira kunyika ya wapenyu. Bobu kutari kujamba ari kujamba akatarisa kunyika kwa dini. Waenda. Saka wanoitira na mhiko pana. Zwanzi muna mato wacho onoti. Muna mato wacho onoti. Atata kujamba. Muna mato wacho wanoita. Wanoita muna mato. Inzwai muna mato wacho. Tenzi anatichengeta. Imimi watezwa nesusu wakwasha kunyange tisingachaonani nemeso but tenzi anatichengeta. Wana wa Bob weukama wazukuru wanatete the Lord should watch over you even musikachaonani na Bob. Iye Bob kwari kwenda the Lord should watch over him kunyange tisingaoni. Tese tilipana the Lord should watch over each and everyone present here kunyange tisingachaonani. Kurewa kuti neno munandina matira kuti member yaya peyaenda mwarana idinyo nokuti vanondofunga kuti mufundisi mwari unoswera rundotarisa mufundisa chindotasa munatondina matiro kuti anditarisewo indichina mato kuti akudiniwo akutariseiwo. Tese tiri vana vaMwari. Minista wedu wa July Mwari wakutarirei pakukwira nepakudzika muchitiriritira muchitsvaga zvingaita kuti upenyu hwedu huve nani. Mwari vanakutariraiwo. Ona imhuri yenyu iri pano iyi. How I wish umwe nemumwe tibate chiro ichi chekuti Mwari ngaatitarire kwese kwatinenge tiri. Padista pa Christmas pano pakupera kwegore pakutanga kwegore hatizokwanisi kuonana, but may the Lord watch over you. May he watch over your families, your workplaces, your projects. Zvose zvatiri kuita. May he watch over you. Kwese kwatichafamba. Msitara baba remwana komana neremwe yanwera. Amen. Chitwai hamata magatari aya wamwana kuti aye magitari mweya china mweya china ari mumusoro mako. Nokuti Davhidha zvaizivikanwa nazvo kuridza magitari. Mweya yechina yobuda. Ndizvo tinotiridzirewo kuti munaziva kuti pemuri kutamba uri padhuze newakuru zvewe unauya uku. Ngatiopere maoko tichipa vana vedu mono. First time kumuona ndinomuona paFacebook ati padati nde ndichiti nde danda kudoti dai wangotiridzira Kanindo because isusu kawembo yehondo kaisusu Kanindo ndo yakairi yedu ndo yanogara achiridza vanhama dzangu. Ngatiopere maoko tichifara. Sorry, so ndakufungirwa kuti tiintroduce vanhu vari kunoku. Vamwe vacho munongovaonera paFacebook sezvinoita mufundisi. Uyu akabata gitare uyu anonzi mufundisi Mono Mukundu. Anzi uyai pamberi vanhu vakuonei mufundisi.
Yes, vane kapu yavo yavanombofamba nayo nhasi havana. Hanzi yakabiwa panapa nezuro. Uyu ari pamberi uyu akabata mbira uyu. Anga ari Daddy's daughter. Anonzi HEADMASTER'S. Ende vaigara vachimufonera vachinetsa kuti vaimbire. Saka nhasi auya nembira dzake. HEADMASTER'S. Uyu akapfeka magirazi akabata saxophone. Vanonzi Sir Albert Nyabinde. Mubvuwi iyewe ku-UMC Inner City. Ava vari padhuze neni ava vanoitwa mabeta amijamanda. Swerera pamberi usangane nevanhu. Uyu ari mumashure kwaAmi uyu anonzi Mwenje Matole. Mwenje akakurira muno mukwekwe tichiridza tese paRed Cliff tichigara kuTohudu. Uyu ari kumashure ane heta anonzi Kani uyu. Haisi Kani yeKanindo, anoimba musambo wegospel. Mwana wekuno mukwekwe. Ava vane bhegi vanonzi Mukoma Terry. Vakamboita national champion wechibuku Road to Fame. Mukombe ukauya kuMidlands. Uyezve vairidza naSanyabinde ndo vakarekodha album ravo rinonzi Terera. Ava vari apa vanonzi Sir Isaac Machafa, uyai mudzidzisi. Is a lecturer paMidlands State University. The teacher wema students esa aidzidza music, vana Sandra Ndevele, vana Semono Mukundu vanofundiswa nana Machafa ava. Vari mashure anonzi Alfred Tom, uyai Tony. Mukateerera song inonzi Chabuda Hapana, gitari ramakarara muchiimba riya rakatsikiswa neivava. Asi iko zvino vava kugadzirawo mastarter mutaundi. Vari auto. Saka kana mota yenyu ikafamba lights ikaita sei ndi auto zvekare. Vari padhuze nena vainzi naMudhara Magumbo. Ndongoona nehosho dzavakabata. Vanoimba musambo wechivanhu. Vari padhuze nena vanonzi Chihera, vanoimba ku2 Nice Band. Uyu ari kufarafara uyu anonzi Derek Mpofu. Ndiye ane karwiyo kaya kanonzi Chisikana changu Zimbabwe. Kana kuti unonaka. Saka tisingapedzi nguva tichaita zvatafambira. Uyu akagara pangoma uyu anonzi Munashe Dust. Anoridza ku2 Nice Band. Ava vane magirazi ava vanonzi chiri kure vari Nyanduri, vainyora madetembo anonakidza chaizvo. Tina baba vangu ava vabva kuShurugu ava Achimwene. Tinovatenda zvakare mamusicians emuno muMidlands. Saka tinana Green Manatsa of the Green Arrows vari pano zvekare. Ngatiite zvatafambira. Saka tombosira hope. Magadzirire kumbofara. Aya wamufara ka mnyemwererai tiboneka. Isusa invita uya pano kuzopembera upenyu hwababa Bob Nyabinde. Thessalonians inodanzigare muchinyengetere yobva mugare muchifara. Saka isauya panapa kuzotenda kuti takapiwa makore mazhinji naBaba Nyabinde music industry. Tikaimba riyo rwatinokwanisa kubatirana tese, rwatinoziva tese.
tichaita pana tichakumbira wenyara dzosawira kuti vauye patyo. Pane vabva kuHarare, pane vakaona mutumbi, tiri kukumbira kuti munguva yatiri kupinda iko zvizvi vatiimbire iko kakangopomodzwa. Ndafara shamwari yangu iri kutamba iyi. Ivi ngatiomberere vanhu vakanga nekuimba. Thank you so much guys, thank you. Kamwe kakapomodzwa tichiona mutumbi wedu, handitika taona zvakanaka zviri kunakidza zvamuri kuita. Nyara dzutibatsirei. Saka tiri kupinda neuku tikatabuda nepapo. tichingopedza bodi viringa ndibvataenda kukoke simetri tinobata nguva tiri ikoko tabva ikoko ndapota tinazodzoka panapa tozoita lunch. Mazvita reverend, mazvita thank you. Alright, we'll watch continue. Tangatakangana music industry tinoshanda nevakuru mapromoters zvangova kunoledza presence yamukoma Chippers namukoma Joshua Zvere uyezve director veNational Arts Council vari pakapedo tinokuremekedza.
Inini ndinonzi Ruth Mukana nanhari. Vanyabinde takakura tichivaona vachitidzidzisa. Vanyabinde vanga vari munhu kwaye, vanga vari munhu akasununguka, vaida zvinhu zvakanaka, vaida munhu anoenda kuchikoro anodzidza. Saka ndozvishoma zvandingataura neVanyabinde, vainamata, vaiziva Mwari wavo. Kambuka munovayeuka nako ndekapi? Vanomukira kumabhawa vachitengesa maonyenzi asi sevamwe chabuda hapana. Chabuda zero. Vanoenda kuBotswana vachinohodha vachidzoka asi chabuda hapana. Alright, maita basa. Right, inini ndonzi Nyaradzinari, ndimwana wamai nai. Vanyabinde ndaivati sekuru. Saka ndichangokuudza imwe nyaya yakamboitika kawanda. Ndakambosangana nawo muno mukwekwe, sekuru kwamunoridzira uku kunodhura. Ini handikwanise kupinda. Zvikanzi next time ukauya pandiri kuridza unova kuudza kuti ndiri landlord waNyabinde, mukandiramidza kupinda umo anoshaya pekugara. So ndakazoenda vari ku the place paChemasori. Ndakuda kupinda vanzi $5, inini $5 handina. Sezvineivo vakabva vasvika vakabereka gitari ravo, ndikati sekuru mukasandipinza umu mahara inini hamusina pekugara. Vandiziva zvikanzi aiwa kuti uchapinda iwe ndakukupa gitari sara naro. Kana iwe vakakuramidza kupinda utaura nhasi hakuna show because gitari ndindi naro. Ndo mapindiro andakaita mushow musi iyoyo, asi sekuru vari munhu ane rudo chaizvo. Haiwa takava nenguva yakanaka nayo. Kambuka munovayeuka nako? Pane kamwe kuti hanzi kusvinya zvinoita hope zvimwe hazvitaurwe kako. Farira ikako. Aiwa ini dzangu ndogona kudzimba kuti vamwe. Noted. Aiwa maita basa. Jaincube Vanyabinde takashanda tose pachana was my head from 2004 till 2006. Munhu aifadza zvikuru. Munhu anga asingadzvanyiriri umwe munhu. Waikuudzai kuti ndine kaside hustle kangu pasite. Work effectively from Monday to Friday, 10 o'clock or 11. Ndakunotengesa mbanje dzangu, meaning carrying magitari avo vakuenda kunoridza kwavanenge vachiridza. Was very free and friendly. We used to have my fundraisers pachikoro. At one time we had the late Oliver Mtukudze Nyabinde playing pachana, fundraising for our school projects. We had a good time with him. I wish him well, rest in peace. Tinotenda. Ini ndinonzi Mugunda Chani Ara. Ndakasvika paChana Primary School 2005. Ndichangosvika ndakashayikirwa namai vavo. Asi mari dzebereavement dzisati dzaunganidzwa. Vanyabinde vakabvisa mari yavo yemuhomwe. Vakati muri kunonoka, ipai musikana uyu mari aendi. Vanhu vanga vachimbounganidza mari. Asi Vanyabinde vakabvisa mari yavo yemuhomwe. Vakandipa kuti ndiende kunoriga mai vavo. Saka izvozvo zvoga zvinongoita kuti ndirwadziwe naVanyabinde. Rwendo rwandinoyeuka narwo nderwekuti sadza idya yenyu samanyika wakaguta daimampa umamba abira nyatambe. Rest in peace Miss Nyabinde. Ndoda kuti rest in peace Miss Nyabinde. Ndiri mukwasha waNyabinde. Ndinoyeuka nerudo rwaitipa sawakwasha. That's what I can say. Thank you. Ko kambuka munovayeuka nako? Ikako kaitaura kuti idya izi samanyika itaura namai avo ndokamukaingwe ndi-inspire. Akachibwa namama vachangobva panapa. Okay. Thank you, brother.
kurumbidzwa nekugwinya nekuchenjera nekuongwa kusingaperi-peri. Amen. Mumwe wavakuru vakapindura akati kwandiri, ko ava vakapfeka nzvu chena ndivananiko? Ko vakabvepi? Ndikati ndivo vaya vanobuda mukutambudzika kukuru, vakasuka hanzu dzavo vakadzichenesa muropa regwayana. Saka vari pamberi pechigaro chouche chaMwari vachimushandira usiku nemasikati mutemberi rake. Uye iye agere pachigaro chouche achadzika tende rake pamusoro pavo. Havachazofizve nenzara kwete kana kunzwa nyotazve. Havachazoti nezuva kunyange paino kupisa kumwe kupisa kukuru, nokuti iro gwayana riri pakati pechigaro chouche richavafudza richivatungamirira kumatsime emvura youpenyu. Mwari achapukuta misodzi yose kumeso kwavo. Tenzi ndite kuti ndizive magumo angu nechienzaniso chemisi yangu, kuti chinyi, kuti ndizive kuti ndine nungo sei mukati meupenyu. Tiri murufu tinokumbira rubatsiro kuna aniko asi kune mwitenzi uyo asingafadzwi nezvinyangadzo zvedu, asi ndimwi tenzi Mwari unoera kwazvo. Tenzi samasimba musatipe kune kurwadza nekuvava kwerufu rusingagumi, asi tipei upenyu usingaperi naJesu Kristu muponesi nemununuri wedu. Amen. Amen. Nokuti mweya waBob Nyabinde wadzokera kuna Mwari uyo wakaupa, izvozvo tinopa muviri wake kune ivhu tichiti, ivhu kuivhu, dota kudota, bukuta kubukuta. Tiri kutarisira rumuko rwevanhu vose pamusuwo kuguma neupenyu hwepasi rinouya natenzi wedu Jesu Kristu pakuuya kwakezve kwechipiri nembiri huru kuzotonga pasi nenyanza zvichabudisa vakafa vazvo. Miri nora yaivavo vanorara iri muna iye ichashandurwa nekuita kuti ifanane nemuviri wake pachake, sezvo kuita kwake kuine simba guru uye kunogona kukunda zvinhu zvose. Amen. Amen. Ngashire nyasha nazvino nyasha dzamambo wedu Jesu Kristu, rudo rwaMwari Baba nangokuwadzana kwemweya mutsvene ngazvidzake Baba wedu, zvitinyaradze, zvizorodze muranda rume Bob Nyabinde kubvira zvino pano tenzi nokunouya nokusingaperi. Amen. Amen. Mazita
kubandiko redu reassociation yedu yemusic muZimbabwe. Ndini president asingati pachigaro anongoramba achingoripo. Ndauya panapa netimu yangu ndina Passion Chimbodza Chippers tiarapa apa ndina mawindo ndipromota zvakare pana Kosi Rules yauya kunomberi naTeach Maradze wekalasel. Isusu semapromota tinorwadziwa kukuru nekushayika kwaBob Nyabinde. Bob Nyabinde muimbi watashanda naye kwemakore akawanda. One not described by as one of the cleanest artists that we have ever had in this country. Atipa kunokwe Bob Nyabinde shanda naye hapana pawakambonzwa kana chinyorwa chezvunhu zvakaipa kana zvakashata. Saka Bob atisira an example yekuve muimbi kuine mabasa akanaka. Munguva yapfuura Bob atanga kudzimbikana asaende pastage taenda kunomuona akati akomana chingai chekuti ndinge ndichivaraidzikawo chii onai basa rangu chaira ndichida ndichakwanisa kuita kuti wachakwanisa kuridza gitare. Takagara pasi semapromota amuri kuona panapa netimu yangu tikatsvaga munyori mukuru anonzi Munyaradzi Huni kuti tinyore bhuku rake biography yake. Bob Nyabinde takafamba takaya naye kunokwekwe tikaenda muzvikoro zvaakadzidzisa tikaenda naye kwaMutare tikaenda kwaakazvarirwa tikaenda kumusha kwake pane dhemu pasina musha wacho tinyora bhuku iri. Saka bhuku iri rakafanira kuzolaunchwa musi wa10 March ranga riri birthday rake. Honorable Minister vese vari mubhuku takavainga tichivainterviewa. Saka tave nogadzwa ukuru. Asi Bob uyu akati 3 weeks ago kanza komana bhuku rangu riri hamusi mokunonokera komana da kuti rinonchiwe first launch iitiro kwekwe vana Minister July Moyo vange varipo napresident makumbire vave valonche bhuku rangu. Asi 3 weeks ago Bob akandifonera akati uya undione kanza kuona asi pasina vana vangu akasiya mashoko ekuti Josh Wodza Moyo permanent secretary newe muchazoloncha bhuku rangu nevana vangu ndaasisira handamboziva kuti zvairevei. Saka tinorwadziwa ukuru isemapromota tinongoti mhuri charamba tiineni aga mapromota ndiwayo Albert ndaona muri mumhanzi mapromota ndinawo panapa vacharamba vandiudza kuti vacharamba tikutsigirai mabasa anyu aramba achingoenderera mberi. Ndatenda zvangu ndombosera nguva diki kuna chairman angu kwakachoma pamusoro chekutsanganisa kuti ndine urombo nokurasikirwa naBaba Nyabinde. Baba Nyabinde ndakavaziva kusati ndanyatsopinda zvemagitare. Zvemagitare ndakadzidziswa naJosh ndopa ndakavaziva kugeza 105. Kana ndichiwana aga ndomuti mwana pavakafirwa nemukadzi wavo Bob ndaimutora sasawira ndakamuti Bob ndinda kutoita mukadzi wako by force by giving. Haungagara uri chibhachura. Saka ndairi pese pandomanana ndati happy wangu. So pakazoti Tavadzwa akura apinda takataka kushanda naTavadzwa zvanzi kuza kushanda nemwana wako here. Saka Tavadzwa paari apa anonditi moms. Asina nisiri hangu munhu waBob ba ndakati kuna Bob uri munhu wangu. Ndakati kuna Bob uri munhu wangu by force by ginya. Handisi kuda kuti ugare usina munhu saka ndikungoti kune murume wangu by force by ginya famba zvakanaka. Tavadzwa mwana wangu wakandisira ndokuramba ndinaye. Tavadzwa uchangoramba uri mwana wangu hapana zvinochinja. Famba zvakanaka Bob. Soro usingavatauri vakawandisa. Inini changoti imbe zvangu. Kana manzwa showa, kana manzwa reizirashe, sazomisa moyo ye. Kana manzwa showa, kana manzwa reizirashe, sazomisa moyo yenyu. Ndangoimba nekuti muimbi wedu aenda. Kuna Wanyabinde kuti Zorora Murugare. Ndatenda. Tinoti zvedu isusu mapromota tapedza pano tinongoti mhuri rambai makangosimbawo. Mapromota aya ndiwo anobatsirawo kazhinji panhamo. Kunga maona nhasi parara pachiridzwa mapromota ndiwo aita abatsirawo zvakare nekuunza tipfuwo muriwo. Mapromota anongoti pese paitika nhamo tinouya kuzobatana nevamwe
Katenda hangu. Mazita tinokupa kutenda kuna baba Ojeni netimu yenyu. Singapedzi nguva tichasira nguva kuna director of arts council vauye kumberi vazotipawo mashoko. Pamusoro panyabinde pamusoro honorable minister wetu vakapaka pedu musicians wekuchurch nevese vari pano hama neshamwari vana agavana toda kuti senational arts council tine urombo zvikuru nekurasikirwa kwamaitwa nababa. Tinobatana nemi panguva yakadai tichichema nemi, tauyawo kuchema nemi nekuti senational arts council tinoshanda nemaartist, tinoshanda nemamusicians, tinoshanda nevanhu vetheatre vakangosiyana siyana pabasa ravo rekusumudzira mabasa ekuritswa nezvinofadza vanhu munyika yedu yeZimbabwe. Saka tinoti panguva yakadai inguva yakati omei, hazvijairiki, hazvina anozvigona. Asi panguva yakadai tiri kukurudzirawo chaizvo kuti dai Mwari wekumusoro kudenga wakunyaradzai, wakupai simba rekuti muenderere mberi. Hongu nhasi makaunganirwa, asi mangwana munenge mamega, ndo panotanga actual grieving yekuti baba hawasisipo. Panguva dzakadaro tinoti musimbiswe, mupiwe simba. Wanyabinde taishandawo nawo pawakarwara senational arts council takambowabatsirawo. Pawakamboita wachitadza kufamba tichiwanza kurehabilitation tichibhadharawo mabills nepataikwanisawo senational arts council. Tagara tichizviita kumaartist akawanda wanenge wawirwa netsaona dzekurwara, vamwe tinovabhadharira mabills wachiti tatadza kubhadhara mabills tiri muchipatara, munhu ari kuramba kuburitswa muchipatara. Senational arts council kazhinji tapindira tichinobhadhara mabills iwayo nemari yatinenge tiinayo. Vamwe vachiti hatina chikafu chekudya kudzimba, tibatsirewo toita sei. Kazhinji tapindira munyaya dzechikafu kumaartist edu kuti tovabatsire. Kunyanyanyanya panguva yecovid chaiyo pane zvataiita kumaartist edu kuti tovabatsire nepataigona. Mari ingave shoma asi tinobatsira nepatinogona. Ndambotaura hangu nezuro namarimwe zuro naaga tiri kuHighfield tichiti rufu urwu rwaitika panguva yemaholidays, maofisi ehurumende mazhinji akavhara, vanhu vari kuChristmas, vamwe vanozoya muna January. Asi pane matsamba atakanyora kuvakuru, kuministry yedu, parent ministry yedu, tiburikidza naPS Moyo, kuti nyaya iyi tiwano inonzi state assisted funeral, but kana ichizenga yaaprovwa ichazenga yakuuya kumhuri. But for now takangomiriro kuti maoffices avhurwe musi weTuesday, toona kuti nyaya yacho tingarambe tichiipusha kuti pane zvingaitike here. But senational arts council even izvozvo zvikasaitika, pane kuchemawo kwedu kwatichaunza senational arts council tichibata maoko. Tagara tichizviita. Svondirapera takanga tinomwe muimba akashaya zvarainzi Teri, takaenda nadeputy minister wedu waJesaya emi tikanobata maoko tikasiyawo chema yedu. Saka toda kuti panguva yakadai maartist rambai muchiimba, rambai muchisimbisa nyika yedu. Tinoda kuti zviimbwa nezvinoitwa nemaartist munyika medu zvisimudzire Zimbabwe yende pamberi. Tinoshuvira zvakanaka kwamuri. Tichitaurawo zvakare nyaya yakadai kuti panguva yakadai tiri munyika yedu, zvofunga makanzwa nyaya yeNDS1 nevision 2030 nezvinotaurwa imomo kuti toda kuona mapillars eculture, mapillars emusic, mapillars emaartist achisimudzirwa, achisimbiswa nemi maartist. Asi pane nyaya yo1 zvakare yatiri kusimbisa kuti izvo kumaartist edu pane nyaya iyi yemadrug. Ngatiregedze madrugs, imbai zvinhu zvenyu zvisina drug influence, zvisina kusvibiswa, nekuti tinoda kuti mubatsire kuburitsa unhu hwedu netsika dzedu nemararamiro edu munyika yedu, nokuti zvinosimbisa yatinoti culture yedu. Zvamunoimba zvinoreflecta culture yedu. Saka mukaramba muchimba zvakanaka, ndinotendeseka kana wakuru wedu wenyika vanozvifarira. Saka nemashoko mashomana iwaya ndoda kuti Wanyabinde wakatirakidza kuti izvo you can be a successful musician, artist, usina influence yemadrugs, usina influence zvinhu zvakadaro.
uine upenyu hwakachena hwakarurama hunoyemurika musociety. Nokuti in the art sector toda kuti ti-emphasize nyaya yezvinhu zvakarurama nezvinhu zvinoyemurika munyika yedu, nezvinhu zvinokurudzirwa, nezvinhu zvinogamuchirika pakati pedu. Nenziyo dzamunenge muchiimba nezvamunoita zvose zviratidze zviumbe hunhu hwedu, kunyanya kune vechidiki vari kukura atinoti maama 2000 munyika muno. Vanzwise kuti izvo vari kubva kupi, vari kuenda kupi. Zvakawanda zvamungaita munyika muno nyaya dzedevelopment, bata nyaya dzedevelopment. Natisai magaps ari kuitika munyika medu, magariro edu nezvakadaro. Saka nhasi uno ndinokurudzirai panguva yakadai kuti maartist edu tibatsireiwo kusimudzira nyika yedu sezvaitwa nababa Bob Nyabinde. Maita henyu, Mwari wakuitire zvakanaka, tatenda. Mazvita pamusoroi ngatingotiwai ndofunga taakupedza, kangosarwa nemutauro mumwe chete taakupedza, ngatingotiwai. Mvura inotaura zvakawanda. Mazvita yenyu pamusoro imufundisi ovafundisi pamusoro ibishop pamusoro imhuri yokwanyabinde pamusoro imaartists vataona vari pano vaperfoma zvinonakidza pamusoro gungano rose riri pano. Chandasimukira hakusi kupa speech asi kuti ndikuratidzei nokukusimudzirai munyarikani wedu mukuru ari pano. Ndisati ndavasimudza, regai nditi semhuri yekwekwe, seutungamiri hwekwekwe, tine urombo nekurasikirwa navanyabinde. Munhu watakashanda naye kwemakore, anga ari munhu aisvikika, anga asina kuti zera ripi, maitaura, maiwirirana, vaiadvaisa, vaientertain. Tinoti vazorore Murugare. Vandauya navo pano, chokutanga ndi-MP veconstituency yeRedcliffe. Vazhinji vomunokwekwe neMidlands munovaziva. Vari zvakare nhengo yepolitibhiro musangano weZANU-PF. Vari minister vepublic service, labour nesocial welfare. Vandauya navo vanonzi Comrade July Moyo. Pamusoro imhuri yokwavanyabinde, pamusoro imhuri yomuno mukwekwe vauya zvokwadi kuti tinoda kuchengeta mumwe wedu murunyararo. Pamusoro mufundisi wedu, pamusoro bishop, pamusoro hama neshamwari vauya kuti tizochengeta Nyabinde. Zvataugwa zvakawanda, zvinozikamwa zvakawanda, zvomuchazoziva zvakawanda pamusoro pomunhu watiri kuchengeta. Ini ndinongopupura kuti uyu headmaster, uyu teacher, wendoziva kuti wakafunda kwaMutare. Nezuro ndakasangana noumwe wakangosvika pamba pangu kukanzi taiva tichifunda tose kuMutare Teachers College. Ndikati but iwe wanga wava corporate secretary. Ukanzi ndakanga ndandobva kunofunda naNyabinde, waingoita zvomusic. Tauya kuzochengeta munhu wakafunda asi achiziva kuti kuimba unoimbira Mwari uchiimbira novo kwako. Chechi yeUnited Methodist Church iniso kuziva kwangu ngoti ndatikurewo zvangu kubva kuma-60s ndo vakatanga kuimba nengoma. Kwedu kuLutheran dzasingatenderwi kwaichihedheni. Handikata mari kana ndikavona vanhu vanobuda muchechi yeUnited Methodist Church vava kuimba vachiimba nziyo dzokuchechi sezvavanoita kuHeroes Acre, kana vachiimba magitari okufadza vanhu. Nokuti ukama hwechechi nobukama hwavaimbi hunofanira kunge hwakasimba, nokuti kubva makare namakare. Regai ndiite ndakamirira minister westate wedu vaOwen Muve
vari kuna president izvozvi ndichitaura ndokuti ivo vanga vane shungu kuti endo vava pano. Ndakamirira wanga akamirira bato redu reZANU-PF kumbizo Vongaishe Mupereri wanga achifana kuti ange ave pano. Director weNational Arts Council vataura kuti haiwa holiday iko zvino enovanga kusina holiday. Ndine sure kuti umwe wangu Minister Kesti Coventry dai vari pano na deputy wavo na permanent secretary wavo, asi zvisinei mvura idonhodzo tinofara nokuti tave kuzochengeta gamba redu. Igamba rokuimba, igamba rokufundisa, igamba ravanhu. Ini ndinomuziva pamhuri semuzukuru wake vazvare vashe, mwana wavo wakaroora muramu wangu Nyabinde. Tikaenda 2015 kunochatisa mwana womuzukuru wake, takaenda kuKZN, akaenda asina magita. Ini ndokubva ndati zvino nhandi wavingei kufamba ndege kusvika muJoburg, kusvika muDurban, kuinda mumasango usingaimbiri vazukuru, kukaindoimba. Ndobva aimba, aimba nomwana wangu unonzi Tadiwanashe achiimbira. Paanga achigara nomuzukuru wake, ndanchisvikako kuHeights kuHarare, ndichiona kuti bhururu wedu uyu, gamba redu iri, ticha vedu uyu, headmaster vedu ava vadzimbirwa, asi vanga vano mweya wokuti kana wasvikapo hauzivi kuti munhu unodzimbirwa nokuti munhu wanga akasimba. Paakazotumira iye Hozheri na Munyaradzi Huni kuti Nyabinde wati bhuku romunonyora indai munoti mutaure navamoyo. Ndakati Nyabinde wandikudza. Wakudza ini asi wakudza ukama hwetinahwo naye muno mukwekwe. Wakudza ukama hwetinaye naye muno muZimbabwe. Wakudza utungamiri hweZimbabwe. Saka ndinotenda kuti ticharamba tichinyora bhuku iroro kusvika marapera. Nechina ndakaenda kunoloncha bhuku roumwe wakakwira Mount Kilimanjaro. Vakaenda maZimbabweans vari 20, kukakwira only 4. Iye wakakwira uyu ndiengineer, engineer unobva kwaRukweza. Ndikati nedumbu rako wakakwira sei? Saka vaindirondedzera iye dumbu rake rariri kunani, papana vamwe vakana matumbu akakunda ake, asi havana kuzosvikavo zvavo. Saka asi nhasi tinokudza, tinochengeta na hanzvi yakwira mumusic kusvika patopu peMount Kilimanjaro. Ende tichimukudza seizvozvo tinoda kuti tirambe tinaye. Saka bhuku perichandonchewa sokumbira kwamaita vaHozheri, tichaudza mukuru wenyika. Mukuru wenyika izvozvo vanondituma kuti ndofunga vanhu vakawanda panochengetwa Nyabinde. Ndikati kukaindisire $500. Isu onana mudhana vamwe vangu tichaisa $500 kuti iva vauya kuzoimba musadzokera, rambai muchiimba asi vanhu vatengerwa chikafu. Tinotenda nokuuya kwamaita imwe vanoimba nemi mese mukwekwe kuti tichengete gamba redu. Tatenda. Nokutibatsira kuti basa riite nyore. Ndapota kana pano wandenda sirira munandiregererawo. Toda kutenda mose mauya mese mabva kumativi mana enyika. Toda kutendai kune vamwe vabva kure. Toda kutendai vana sekuru, vana mbuya, vana baba, vana mai, vakomana, vasikana, hanzvadzi. Tinokutendai, basa rareruka. Chekutanga toda kutenda Reverend na Bishop na mai vatibatira basa. Hapana kana chiro panovigwa munhu anenge akadii, panoda munhu waMwari. Amen. Toda kutendai. Chechipiri toda kutendawo mapoliticians edu ari pakati pedu,
toda kutendawo mapromoters edu, toda kutendawo vaimbi vari pakati pedu, mamusicians akasiyana-siyana, toda kutendawo vanhu vekuchechi nevaimbi vari parutivi rwangu akomanaka takomborewa. Tinotenda chaizvo nezvavatiitira. Toda kutenda vavakidzani vedu vekumbizo vaigara sekuru. Hanzi kuti munhu unge uri munhu unofanira kugara nevanhu vakanaka, handizve. Toda kutenda matichers ose, malecturer, maheadmaster vakwakasiyana-siyana, vakomana vemedia vari pano. Toda kutendai vetransport, macaterers, vapa zvipo zvakasiyana-siyana. Toda kutendai. Zimbabwean chapter, Drewmas, media, TV news, vakanyanya kwezabhora. Mure Zimbabwe ndicho chirongwa chatakupai zuva ranhasi tichiti kuna baba Nyabinde aiwa zororai Murugare, manzwa vanhu vataura vakasiyana-siyana vane ndangariro dzavo pamusoro pemushakabvu. Kana tiri pakuradzika munhu toziva kuti harisi zuva rekunge tichichema, izuva rekuti tinge tichifara tichipembera mabasa atakaita tiri pamwe chete nemushakabvu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndinovimba mese makwanisa kunge muchiona chirongwa chinosuwisa, chirongwa chinorwadza. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.